Makadiwa vateereri, ndini wenyu Nashi Boy pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Muzuva ranhasi handina mashoko akawanda ekutaura. Ndine WhatsApp call yandaita neimwe hanzvadzi yangu ndikairekodha. Kana mazoteerera conversation iyi, kana muchikwanisa kuzobatsirawo hanzvadzi iyi, ndinokumbirawo kuti mundibate kuFacebook kwangu kana kuti pa WhatsApp number yangu ndichasiya mu comment section. Ya ndanzwa muchiti ndizokufonirai back because mune nyaya yenyu yamamuchida kutaura. Chokwadi ichocho ndoda kubvunza kuti pamwe pane vanhu vanoziya zvinhu zvechivanhu nokuti I am very confused. Ndiri confused. Ndine mwana ane 10 years, akatopena 10 years manje musi wa 4 September. Saka chakamboitika pekutanga, ini ndiri munhu anogara kubasa, ndoita basa rekuchengeta vana. Saka kumba murume wangu anoshandawo, saka kwaanoshanda anochaisa kuma 10 manheru. Mwana uyu anenge ari mumba, anenge ari mumba imomo, anenge asiwa nababa vake ari imomo. Saka pane problem yakazoitika manje. Baba vacho munhu anoita zvechivanhu. Murundinzwa? Ndiri kukunzwai. Baba vacho munhu anoita zvechivanhu. Saka pekutanga takatombonetsana ndikafunga kuti pamwe sezvo zvinezvi vanhu vakawanda vakungoromba kudai, kuda vakaromba, tikatozofamba muvanhu. Ndakati ndichibva kuno kubasa, ndochaisa nemaweekend, ndakati ndichibva kuno kubasa, ndobva ndatosvika kumba, anga achifoira mbijana muchikoro. Saka vanga vakunyora matest. Ndobva ndachiti nini, aiwa zvekutamba panze hazviiti, chitora mabhuku gare pasi, uri kufoira English, gara pasi uverenge mabhuku. Ndobva agara pasi, ndobva anogara pasi, ndobva atiza, ndobva agumbuka, ndobva aenda mutoilet. Saka panga paina atete vake vaibva kuCape Town. Paakapinda mutoilet ndobva aroverera dhore mutoilet, ndobva raloka. Ndobva ndavhura dhore, ndobva ndamurova. Pandakapedza kumurova, laki paiva namwe mbuya vanoitawo zvechivanhu, vaiwo shamwari yababa, choti takatogara musitting room pasofa. Ndapedza kumurova, mbuya vaya ndopavakandibvunza inini kuti ko mwana zvaasvika pa 10 years kudai, baba vacho vakamboenda kunoroora here? Ndikati baba vacho havasati varoora. Saka mbuya vaingondibvunza kuti munhu wechivanhu anogara nemunhu kusvika pa 10 years asina kubvisa mare here? Ndopandakanzwa voice remunhu. Ndinoziva kuti ndandisati ndambozviziva hangu inini muupenyu hwangu kuti zvese zvatinonzwa pamaZim Confession kana zvatinonzwa zvichitaurwa nevanhu, vanhu vanotofunga kuti pamwe munhu ari kunyepa, vanhu vari kungotsvaga mastories ekutaura nhema kana kuti handizivi. Saka ndobva ndanzwa voice. Munhu uya aitaura kuseri uku, pane chikombiyuta chakafa chisingashandi. Ndakatombosumuka ndobva ndanorova kombiyuta iya kudai, kuti ndafunga kuti pamwe yalaita yataura ichiri kuitika. Munhu uya ndobva ndatonzwa achiti achitaura ari kuseri kwasaiti. Saka mbuya vaya ndobva vangocheuka vakati pane munhu ari kutaura muno. Saka zvese zvataitaura nambuya vaya, munhu uya anga asinganzwi kuti ari kuti aigununa, asi aiva mumba medu imomo. Ndobva ndakazofonera murume wangu, ndobva auya nemukoma wake. Paakasvika nemukoma wake, ndobva ndati munomba mune munhu ari kutaura. Vanhu vakatoseka vakati inini ndatopenga. Unopenga iwo, kana pauya wakatakudzwa zvinhu zvako zvawatakudzwa wabva kubasa uko, usati mune zvinhu zviri kutaura. Mbuya vaya vakatoti chokwadi mune munhu ari kutaura. Mbuya vakatotiza tikatoenda kunogara panze. Tapedza kudaro ndobva kwadzimwa maTV, ndobva achitaura iye kuti aiwa chitaura iwewe munhu wanga uchiwanzi uri kutaura, tanzwa kuti mune munhu ari kutaura, taura kuti tinzwe kuti zvechokwadi pane munhu ari kutaura here. Ndobva munhu uya muchiripo enye handitika? Ndiripo, ndiri kutoteerera. Munhu uya ndobva ataura nevoice hombe. Unoziva zvinoitika mumaNigerian movie zviya. Ndobva ataura nevoice hombe. Saka munhu apa anga akutaura, aitaura achiita kunge ari kumadziro so.
akataura ari kumadziro like amubva makazviunderstanda zvandiri kutaura. Akataura ari kumadziro, ataura ari kumadziro. Chaakakwanisa kutaura ndechekuti kati umushaya mwana wangu ndiye anonzi like uri kumuroverei. Ini papa ndati ndatopedza kumurova ndichiti ngaaregedze kutamba achifanirwa kuti adini averengeke mabhuku. Ndo pakabuda voice yaichitaura kumadziro. Vanhu vese vakatanga kubvunza ndiwani uri kutaura. Saka ini ndakabva ndasumuka nehasha ndikati iwe hauna simba pamusoro pemwana wangu ende mwana wangu hatongwe nemweya yechina. Iwe ndiwani uri kutaura zita remwana wangu. Kubva ipapo ndobva tazoenda kumunhu kwatakaenda kuya ndobva munhu wacho anoona zvisingaiti asi kugadzira haagoni kugadzira, anoona kutodoma nemazita chaiko kana uchida kuona anoona. Ndobva tasvika patakasvika kwa indakatombonetsana nemurume wangu ndikati iwe wakaromba iwe nekuti ndiwe n'anga ende zvekuno kuri kutaura vamunhu kumadziro. Saka pekutanga akatombotaura kuti aione system yekuti taigara tichinetsana kana ende one day ana mbuya vachakurova chete. Saka ndopandakati ana mbuya wavari kutaura ndirapi? Akati mudzimu. Ndikati saka mudzimu wako iwe unogona kundirova here? Akati aitaura zvinhu zvandisinganzwisi. Ndo ndakazopedzisira ndichiti pamwe akadi akaromba. Patakazosvika kumuprofita uya kwatakasvika kuya, muprofita uya akataura akati iye ari kupi murume wako achimutaura nezita. Ndandati murume wangu ari kupi? Ari kumba. Ndobva azoti kwandiri murume wako akafuratisirwa mudzimu nevanhu vekumusha kwavo. Saka vakamupa mudzimu yakashata. Mudzimu iyo ndo yaakuuya yakatakura zvinhu zviri kuonekwa nemwana, nekuti mwana aitomboona zvimwe zvinhumba kana vakavata kudai oona chembere ichifamba mumba. Rimwe zuva futi anga abuda ndobva amusiya ari ega. Ndobva aona munhu achikama musoro mubathroom anzi anga ine maso matsvuku, akatotiza mumba akamhanya akaenda upstairs. Saka manje tasvika kuya ndo pakanzi mudzimu yakafuratisirwa. Vanhu vekumusha kwake vakamufuratisira mudzimu. Mudzimu yake yaainayo yaipa ichisiri mudzimu iri right. It's like vakamutorera chipo chavo ndobva vamusundira zvinhu zvisina kunaka. Saka zvinhu izvo ndo zviri kuonekwa nemwana, zvinhu izvo ndo zviri kutaura kumadziro here. Saka ndobva ndabva kuya ndobva tazoenda kuna vamwe mbuya vaivo n'anga. Mbuya vaya vakasvika vakatiudza the same thing futi. Saka ndobva tadi mwana ndobva agadzirwa, iye ndobva agadzirwawo. Zvinhu ndobva zvaita right. Zvinhu zvaita right paya. Ndobva ini ndaona kuti hazvichaiti kuti mwana wangu adini kana ndiri kubasa, nekuti ndinotomboenda kure chaiko kuona naEastern Cape uko for 3 months nebasa. Saka ndikaona kuti mwana wangu hazviiti kuti aita sei asara ari ega mumba. Ndobva tataurana nemurume kuti pandinenge ndichiofa ndo pandinenge ndichiuya ndichitora mwana ndichienda kumba, asi mwana achagara kushamwari yangu. Takabvumirana neshamwari yangu kuti every month ndinomupa mari. Zvapedza kudaro ndobva agara kuya kwavakagara pamba paya ndobva kwatanga kuita chinhu chainyora mapepa. Mozazvo zvinoitika muupenyu sometimes haumbozviunderstand. Ndinotone depression nekuti handisi kunzwisisa. Sometimes ndotonzwa kunge ndine maproblem emaulcer. Ndikurutsa ropa nemuromo, maulcer angu handie stress yanyanyisa nekuti handisi kutoziya, ndakuita semunhu asina kukwana kana kupenga chaiko nestress. Agara kuya kushamwari yangu, ini asingatombozvizivi ndo zviri kuitika. Vakangoona mapepa paine chinhu chainyora mapepa. Chinhu chakata vanhu vekucottage mazita chichingonyora zvinhu zviri fani so. Ndobva chapedza ndobva chaakunyora vana veshamwari yangu. Chapedza ipapo ndobva chaakunyora mwana wangu. Chinhu chaiti chikanyora mazita chaibvarura mabhuku evana chikanyora ningiri pabepa kudai choisa nepasi pedho. Saka vanhu vakatomboti hapana pamwe vana vari kunyora. Vanhu vakatombogara panze, vamwe vakagara mumba vachirita kuti vaone kuti munhu ari kupotsera mapepa chaizvo ndiani. Vamwe vakanogara padhoo panze, vamwe vakagara kumahwindo. Asi mapepa taingo tikapinda mbatoona mapepa ari dutu kudai. Chinhu chainyora mapepa kuti chiri kuda ropa ranhingi nanhingi chichitaura mazita evana. Chikabvunzwa kuti ndiwani, chambotanga chichiti icho chichinyora zita remwe mwana aigara kucottage.
icho chiri big demon remwana uyu. Saka chiri kuda ropa chichi mwana ndobva atoenda kunonamatirwa ndobva zvapfuura. Chaita kunge satanist zvapfuura kudaro ndobva shamwari yangu yaita sei ndobva tazama kudedza vanhu. Saka vanhu vataidedza vaibvunza iye kuti zvinhu zvavo zvizivi here, akati aiwa handizvizivi. Ndobva vanodedza vanhu vechivanhu. Ndakaenda hangu kuchechi kwandionamata. Vanhu vekuchechi vakati zvinhu izvi zvakaoma. Saka taingoti tikatsvaga munhu totsvaga munhu anotibetsera tiri tese. After that shamwari yangu yakazoti iye adedza vanhu vekumusha kwake kuti vadini vagadzire nemurume wake. Saka zvichaiti kuti isusu mwana ramba achigara paya nekuti kwanzi zvoni vagare vari vega nekuti pachambogadzirwa. Ndobva vagadzira zvavakagadzira ikoko ndobva zvapfuura zvakadaro. Then manje kubva mwana wangu zvaakabva kuya mwana ane 10 years andiri kutaura nezvake anorota hope dzekuti unovhunduka. Ndichataura hope dzacho dzaanorota. Ndofunga paday akavata masikati anorota, akavata manheru anorota, akarota manheru akasvinurana 12 o'clock. After 12 o'clock anorota dzimwe hope. Saka paakatanga kurota akarota achinditi mama ndarota tabva tatsvaga imwe imba kwekugara tatuta. Saka ipapo futi tinoda kututa. Akatarota tatuta. Patatatutira paya panzi paita unge imba yakafira vanhu. Imba iya ndobva matanga kuita mahungira mumba muyana muchiita unge masaundi. Anzi iye ndobva ati ndobva ndavhura pane mafuta andofunga vanhu vanoaziva anonzi Vimbera. Anzi anodzinga zvinhu zvakaipa. Saka anzi pandakavhura aivo muhope muya. Anzi utsi uya ndobva wabuda mumba. Zvinhu zviya ndobva zvatiza. Anzi ndobva taita kunge taakubuda taakunotenga airtime kumagrosa. Patakanotenga airtime kudai anzi ndobva takasangana nechinhu chipfupi chinhu chaida kuti urova tiri vairi. Iye ndobva ati ndobva ndasumudza jira rangu rered nejira rangu reyelo. Ndobva ndatora mvura ndobva ndanyika jira iri yamvura ndichimwaya chinhu chicha ndobva chabva chatiza. Paakaenda kuchikoro anzi pandakadzoka kuchikoro ndobva ndaona inini nababa vangu mafa. Hope dzese pekupedzisira inini nababa wake tinenge tafa. Ndobva azorota futi inini ndawira muswimming pool kudaro. Ndobva andizvuzvurudza ndobva anditadza kundibetsera. Ndobva afonera baba vake ndobva vauya. Baba vake ndobva vasvika vakandiameno zvaanzi vaindipresa kudai ndobva ndaburitsa mvura nemuromo nemukama. Ndobva ndobva ndapona. After that ndobva arota futi. Anzi ndakarota paina nambuya machira yaya eredhi neyero. Ndakarota paina anambuya vanga vakamonera machira white. Anzi vakandisungudza ndobva vanondipotsera mugoti. Vamupotsera mugoti ndobva vatanga kumudira nemvura isiri right. Anzi ndobva kwachiuya anambuya vaya vanga vakamonera machira eredhi neyero. Ndopa vakamhanya anambuya vaya ndobva vasvika. Ndobva vatandanisa anambuya vaya vanga vamuisira mugoti. Anzi ndobva abuda. Anzi pandakabuda manje ndobva ndaenda mudondo. Paakasvika musango ndobva asvika musango ndobva handikwanisi kupronounza kubva kuchinhingiri kuchizulu ndichiindisa hangu kuchishona. Ndobva asvika akaombera sekuti pamusoro ichangamire something like that. Zvinoitwa kuchivanhu zviya achipisa mushonga uya unonzi impepo. Saka paakapisa aitaura ipapapo. Anzi ndobva ndapepuka. Abva ipapo futi ndobva azorota dzimwe hope dziya dzianzi ndakarota tichitandaniswa nevaro everyday. Ndikutaura hope dzamazuva ese nedzanhasi ndichazitaura. Ndobva azorota inini naiye nababa vake tichitandaniswa nemuroi. Varoi vanzi vaibhuruka vachititandanisa. Anzi ndobva ndadonha pasi ndikakuvara. Anzi saka maiti sumuka mhanya. Anzi ndobva taita sei ndobva tamhanya. Anzi varoi vaya ndobva vatanga kuuya. Saka ndobva kwauya futi anambuya. Anzi anambuya vaya vanga vakawanda. Vakati muzukuru wangu isusu tine masimba mahope ende tichakurwira. Imi chisarai panapa isu timhanye kunorwisana nevaroi vaya. Ndobva vamhanya anambuya vaya ndobva vanorwisana nevaroi vaya. Anzi pavamhanya paya ndobva kwasara chemberwani yanga isingakwanisi kufamba. Ndo yakamudenza yakati uya pano. Anzi ndobva ndaenda paya. Anzi pandakasvika paya chembereya yakataura nababa vake. Ndobva yazotaura naye ikati zvese zvauri kurota zvichaitika.
zvese zvauri kuona nezvauri kurota zvichaitika. Hanzi ndobva ndasunwa, ndobva azorotazve nhasi ati arota. Zvazondityisa ndezvanhasi, zvandityisa ndezvanhasi nezvanezvo zvokuti akarota ari musango ndobva atanga kupisa mushonga. Paakapisa mushonga uya handaitaura nemidzimu yangu, saka paakapisa mushonga ndobva kwachitaura nyoka. Hanzi nyoka iya ikatanga kumuudza kuti iwewe uri munhu anoitira vanhu zvakanaka, asi kana uchida kuti vanhu vakuitire zvakanaka havakwanisi kuitira zvakanaka. Vanhu ivavo maenemies ako. As from today tichakurwira, ende kana paine munhu ari kuzama kukuuraya utiudze, isusu tichakurwira. Ndobva zvandivhundutsa. Nhasi ndobva azorota. Nhasi atarota chipo, arota ndakuita ndikanga mutopedza chidzine dzakawanda. Nhasi ati arota mbuya vacho vachimuudza kuti zvandityisa ndezvekuti ndakataura nababa wake nezuro, iye anga asipo. Ndikati inini handichaunderstand zvinhu zvine chivanhu mukati kana kuti zvinhu zvakamira sei, handichaunderstand. Saka tichitaura izvozvo baba vacho akati handichamuindisa kunomugadzirisa kuvanhu. Saka tichipedza kudaro nhasi ndobva atondiudza akati ndarota mbuya vachindiudza kuti sei vabereki vako vasina kukugadzirira izvi kare, nekuti ezvinezvi nguva yasara yashoma, ende zvinhu ezvinezvi kuchatanga kuitika zvinhu zvakaipa manje. Ezvinezvi kuchatanga kuitika zvinhu zvakaipa, sei vasina kugadzirira zvinhu izvi nguva yese iyi, nekuti ezvinezvi nguva yasara yanguva shoma, ende ezvinezvi kuchatanga kuitika zvinhu zvakaipa. Saka akarota zvinhu zvataitaura iye anga asipo. Saka ndozvandisiri kuandasenda kuti chivanhu here kana kuti pane kushinwa kana kuti pane chii. Saka I am confused nekuti every day ihope chete, ende kuti ane zvemwana ane 10 years ihope chete every day. Saka handizivi kana paine vaya vanoona kana kuti vaya vanoziva zvechivanhu kuti kana mwana achirota kudai kana kuti mwana achirota kudai zvine zvichirevei. Ndoda kungoandastenda kuti ndizive, nekuti inini ndiri munhu inini mai vangu vaivo munhu anoita zvechivanhu, asi inini ndakakurira muchechi. Saka handizviandastandi, ndoda kungoandastenda kuti ndizive kuti chivanhu here kana kuti pane kushinwa kana kuti pane chii, uyezve nekuti kune munhu anotaura kumadziro here. Zvinhu chokwadi zvandiri kutaura, kuno munhu anogona kutoti ndakupenga zvokuti dai chinzi mawitness anogona kuuya panapa aito witness, nekuti takatodedza vanhu vakawanda vakauya mumba, nekuti munhu aitaura zita remwana wangu pamadziro achindiudza inini kuti uri kumuroverei chii, tichakurova. Ndozvaakataura munhu akati uri kumuroverei nhingi, tichakurova. Apedza kudaro masekera akaita, akaseka akuita kunge ari kutenderera pamusoro pangu zvechokwadi, achiti ga nezwi riri kumusoro zvinoitwa kumanigeria zviya. Saka paakaseka akabva aseka achibuda, voisi yakaseka ichibuda ichiita panze. Saka ndandichikumbirawo macomment section kuti kana paine munhu anoziva zvechivanhu anditsanangurirewo kuti zvinezvi zvichifamba sei, uyezve kuti munhu aiseka kumadziro chii, nekuti zvinezvi munhu mukuru. Since I was born handisati ndamboona zvinhu zvakafanana naizvozvo. Ndamunhu mukuru, ndine 33 years, handisati ndamboona zvinhu kubva mai vangu vari n'anga. Mai vangu vakaita n'anga vachiri mwana mudiki vari grade 7 vakanogadzirwa zvinhu. Hatina mbobvira tasangana nezvokuti munhu anotaura kumadziro wapedza kurova mwana achikuudza kuti iwewe waroverei chii mwana uyu. Saka ndanchikumbirawo kana paine vanhu vanoziva chivanhu mundiudzewo, kana paine chivanhu chinoda kugadziriswa ndigadzirise pachiri eli, zvinhu zvisati zvadini zvanyanyisa kushata. Nekuti atondiudza nhasi akati zvataitotaura nababa vake kutoti isusu mwana uyu anofanirwa kuti baba vacho vachiti ndichaenda kunomugadzirisa neFriday, vatoti Friday anga asipo. Nhasi ndokuti ndarotazve mbuya vachindiudza kuti sei vabereki vako vakaregedza kugadzira kare, nekuti sei vakaregedza kugadzira kare nguva ichiripo, nekuti iye zvinezvi nguva yasara yashoma. Saka ndatoita depression, nekuti vatotaura kutoti pachatanga kuitika zvinhu zvakaipa. Endezve pane imwe hope dzake dzarota akatozvitaura kuti mbuya vati zvese zvandine ndichirota ndinofanirwa zvaanenge arota achinzi aite ndinofanirwa kuzviita. Saka handichazivi kuti chivanhu kana kuti zvinhu zvisina kunaka.
ndibetserewo weduwe kana paine munhu anenge achizivake. Sisi, munoziva pamanga muchitaura ndaita kunge ndiri kuona Nigerian movie kana kuti ndiri kuteerera mashows aya atete Tilda, because zvinhu zvamuri kutaura zvinotyisa zvisingaiti. So manga muchiti makanzwa munhu achitaura but anga asingaoneki. Munhu uyu aitaura ari mumba here kana kuti ari panze? Munhu yakatanga achitaura, taitoita sekutoti tiri kutaura nezvemurume wangu, ndichitoita kunge ndakatsamwa inini, ndichiti mbuya vachinditi munhu anoita zvechivanhu anorapa vanhu, munhu anoita zvechivanhu anotadza kuti anobvisawo kana 2 rand here mwana akura kudai. Ivo panguva yacho vanga vasimo mumba here? Vanga vasimo mumba. Saka ndo pandakazoti ipapo ndatopedza kurova mwana. Ipapo ndatopedza kurova mwana. Mwana ndobva vana havatsamwi, ndobva atobuda, ndobva atoenda kunotamba. Saka ndo patakazotanga kutaura nambuya, mbuya vachinditi ko sekuru vakaroora here. Ndichiti nini anambobvira abvisa kana 1 rand mumba kwedu. Saka ndo pakatanga munhu uya wekutaura kumadziro kuti ndo akatanga kuridza tsamwa achitaura. Munhu ari kugunun'una like. Saka ndo mbuya vakati pane munhu ari kutaura. Saka patakati vakati pane munhu ari kutaura ndikati asi vane zvidhoma here? Ndo zvandakataura. Munhu uya ndobva aseka. Saka masekero aita munhu aiseka kunge munhu ari mudende, something like that. Saka ndobva inini ndobva tatotora masitoro ndobva tanogara panze. Tagara panze ndobva tachivadedza ndobva vauya. Patakamudedza akauya ndobva kwadzimwa radio, TV, everything. Ndobva vanhu vagara pasi. Munhu uya akataura kumadziro. Ataura madziro ndobva auya achitaura achitenderera pamusoro pangu. Akati kwandiri, wambenge uchimuroverei mwana uyu? Ende kwete kuti mwana uyu aitotaura zita remwana wangu kuti nyingi wanga uchimuroverei, tichakurova iwe. Saka paakapedza kutaura bvudzi rangu rakamira, ndobva atobuda voice. Inoziva voice kana richibuda padhoo, mabudiro aita voice raivo remunhu wechikadzi achiti achibuda padhoo, achibuda achienda. Saka handizivi kuti shuwa kuroiwa kwacho kunenge kwasiriyasi. Voice iri maingorinzwa imi moga here kana kuti munhu wose akarinzwa voice iri? Munhu wese akatonzwa, munhu wese akanzwa. Ini ndobva ndachibvunza kuti iwewe ndiwani. Manje patakabvunza kuti iwewe ndiani, ndiwani, haana kuzopindura. Ipapo voice rakabva rabuda richiseka. Unotonzwa kuti munhu ari kutenderera pamusoro pangu achiti ndichakurova. Ndobva abva uyo achibuda nepadhoo, achibuda achienda panze. Saka ndanchikumbirawo vanhu, ndiri kuno zvangu kuSouth Africa kwatiri kuno. Ndanchikumbira kuti kana kuine munhu anoziva kugadzira, nekuti ndaneta hapana ina handibati mishonga, handiiti zvekushinwa, hapana chinhu chandinozvishandira nemaoko angu. Azvona, ndinozvishandira nemaoko angu, handiiti zvinhu zvisina musoro. Saka ndanchikumbirawo kana paine vanhu vaya vanogona kuita back to sender, chokwadi ndinoda kuita back to sender. Kana kuine munhu wamunoziva, nekuti pane vamwe vanhu vaya vanodya mari dzevanhu, vanodya. Ndakazomboinda kune vamwe madzibaba kuHarare uko. Ndichavataura hangu nezita madzibaba aya nokuti ndakadyirwa mari yangu, ndichiti ndiri kubetserwa asi ndikanodyirwa mari yangu. Ndakatomboenda kwamadzibaba, hapana kana chinhu chakaitika. Ndikanobvisa mazimari ikoko, vakauya kuno kuKyozi kunonzi kwava kuTroyview kwavai vari. Ndikavaudza ndikati zvinhu zviya zvazvina kuita, ndikabvisa imwe mari futi. Saka ndinoda munhu, chero ari munhu wechivanhu, ndaneta nekuti mune maprofita anonyekwa. Chero ari munhu wechivanhu, ndoda munhu wechivanhu anogona kudzosera. Nekuti nanhasi ndichiri kuzvibvunza, ndichiri kuda mhinduro yokuti munhu aimbotaura kumadziro ndiani. Hatisi kutaura nezvekuti chikwambo chinenge chichitaura nevoice inenge yemwana. Zvandiri kutoita ndichitaura nemi pafoni ndo zvaitoita munhu wacho. Munoziva muchitaura kudai soka ndapererwa. Because paya pamaisa message mukazofona muchiti zvinoita here kuti ndirondedzere nyaya yangu then mozoinyora pasi,
handifungi kuti nyaya iyi dai ndaita zvekuzoinyora pasi ndaikwanisa kuirondedzera. Ndosaka ndati zvina nditaure nekuti vaya vanoti hide my name inini handihide chinhu nekuti ndiri kutsvaga rubetsero. Handivati usiku ende uyezve kurota kwemwana uyu tingati kurota chii chiri kunyatsoitika handisi kuzviunderstanda kuti chii. Vamwe vari kuti mwana uyu ane chivanhu, vamwe vari kuti kudini, saka handisi kuzvinzwisisa kuti chii chiri kuitika. Uyezve vamwe vari kuti mwana uyu vakamuona kuti ane chivanhu, kana tichifamba kuvanhu vakamuona kuti ane chivanhu, ane chipo chiri paari, saka pa mwana uyu vanga vakutomudii, unonzi kuita sei, kumutorera chipo ichocho, vanga vakumushandisa. Nekuti matauriro akaita munhu uya kumanzira aitoita sekutondiudza ini wamuroverei nhingi tichakurova. Saka kuita sekutoti mwana uyu munhu iye aitaura kumadzira anga atopiwa kunzi tora munhu ndewako. Ndozvo zvandakaona inini nemaziso angu, ndopandakamhanyisa hangu mwana wangu, ndopandanomugadzirisa kuvanhu. Saka nehope dzese dzaari kurota izvi handizivi. Nanhasi kubva ndichinzwa chokwadi, dzimwe nguva ndinonzwa kutya. Munhu anotaura kumadziro dai zvinzi inini ndini ndakamunzwa ndega ndaiti pamwe ndaakupenga mazvona, asi munhu wese aivo mumba. Ende pakauya munhu wese, panga pasina murume wangu paangasati auya, haana kutaura zviya zvokuti timunzwa aigonon'una achitaura ngemunhu ari mudende kana kuti mugaba. Asi pakazogara munhu wese pasi, akati rega ndinyatso kutaura vanhu havanzwi. Akataura nevhoisi remunhu wechikadzi, apedza kutaura nevhoisi remunhu wechikadzi ndobva achitanga kuseka achiti ga achiseka, vhoisi ichinzwa kuti munhu ari kubuda panze achienda. Zvotyisa. Saka mumba macho muchiri kugarika here nesituation yakadai? Takabva tatuta pamba pacho ipapo, ndobva takazomutora mwana ndobva taenda kune mwe. Pane mwe mukomana anoona zvisingaiti, kana zvinzi vanhu vanoona havo. Ndajaira vaya vanongoti kune mhepo kumusha kwenyu, kune urombwa kumusha kwenyu, uye haamboswera achiita izvozvo. Anokubvunza kuti ningi ndiani, ningi pane zuva rakadai akaita zvakati paipo wakazodai ukadai achirondedzera. Ndokwatakaenda kwatakasvika tikanoudzwa kuti hanzi midzimu yababa vake yanga yafuratisirwa. Asi midzimu kana yafuratisirwa, vazhinji vanofuratidzirwa midzimu handitika. Asi handisana munzwa achinzi kune munhu ataura paningirikiri pamadziro. Ndozvo zvakandishamisa kuti chirudzii. Zvotyisa. Nyangwe izvezvi munhu akatanga kunzi ataura kumadziro, ndobuda mumba ndikatiza. Kutotiza chaiko, ndozvakaitika. Kutotaura kumadziro ndozvakaitika ipapo. Ndobva tamhanya tikanoga. Zvinhu izvi zvaitova ikokoko. Ende futi zvinhu zvacho zvinondinetsa ndezvekuti unonyatsoona kuti apa kuroiwa zvechokwadi. Tagadzira mota yaroverera nhasi. After 1 week maigadzira yoroverera futi. Kana mairoverera magadzira payaroverera monzwa kuti yaafekta zvimwe zvinhu mukati, moigadzira futi. After that handikwanisi kuti tigare nemari maoko. Kungoita mari chete inenge iri muakaunti, panofanirwa kuita chinhu chakaipa kuti tigare tisina mari. Zvinhu zvakawanda zviri kuitika muupenyu zvandisinga understand. Zvinhu zvakawanda zvisingatomboiti. Dzimwe nguva ndofunga ndiri kuroiwa nastep mother, sezvo ndina step mother. Asi zvinhu izvi kuti ndinyatsoziva chaiyo muroi chaiyo kuti ndiani, handizivi. Kwatakaenda kwaya ndozvatakangoudzwa chete, kukazobatwawo nevamwe vanga vakabatwa vekumusha kwedu, vakadudzirwa nezita tete vangu chaiyo, vakanzi ningi ndiani, ndiye mukuru kufamily kwenyu, zvakabatwa izvozvo. Asi zvemunhu wokumadziro asi sezvo mati munoprefer vanhu vanoita zvechivanhu, makambozama here kufamba muri mose semhuri? Takatofamba, ndopatakazoenda kunogadzirwa ipapapo. Chero nezvitambenge takafamba futi tichienda kunogadzirwa. Nezvi patakabva iko chinogadzirisa mwana ndopakatanga hope manje. Masvona ndopakatanga hope. Idzi hope dzairotwa idzi. Saka sisi pana ndichitaura nemi pane vamwe vanhuwo vanda ndichitonyorera paWhatsApp, so vakandipindura handiti zvinoita kuti ndizovaforwardira nhamba dzenyu kana kuti inini ndozokupai nhamba dzavo?
Aiwa, imimi kana paine vanhu vamunoziva vanobatsira munovapa nhamba dzangu. Ini chinhu chandoda kubatsirwa nekuti futi ndine question mark yandichiinaro. Kune chidhoma here chinoteera munhu chandanjitaura zviya nyaya yechinhu chainyora mapepa. Nekuti chinhu chainyora mapepa chaito takatanga chichinyora vana vanga vari kukoteji kuti nhingi anodanana nhingi. Zvaitoita kunge zvinhu zviri fani. Ende nhingi nanhingi anodana nhingi, baba nhingi namai nhingi vanodanana vese. Chaita zvinhu zviri fani. Ndobva chapedza kunyora ndobva chakutanga kunyora vana. Nhingi rike ndoda ropa ranhingi. Mwana wangu aivo mukati imomo. Asi chaivo chiri kushamwari yangu. Chichinyora vana veshamwari yangu. Ndinoda pane shamwari yangu yainge ine mwana ane nhingi. Saka chaitonyora kuti ndinoda mwoyo wemwana ari mukati memudumbu memwana wako. Nemwana wako uyu nhingi ndinomuda. Chobva chanyora newangu mwana kuti ndinoda ropa ravo. Mazvona. Saka chinhu chakatozopedzisira chakuti kana tikataura so ini ndakazopedzisira ndakuti ndakatozombokumbira kubasa ndikagara 1 week yese ngenjadzingwa basa ndiri ikoko kumba ikoko. Chinhu chobva chatanga ndikati pakauya vanhu vanonamaona handisora hangu zvinhu zvamwari handisori. Asi ini ndiri munhu anonamata 12 apostoli. Asi handisati ndamboona ndaigara chinzwa kunzi hanzi sauti inoshanda, sauti haishandi. Mafuta anonzi amafuta emvu haashandi, hazvishandi. Chinhu chaitoti tikamwaya mafuta tikamwaya sauti kudai chotonyora bepa chakabharira mabhuku evana kuti irwe kubvunza kuti ndiwo abharire here mabhuku. Unongoona paane bepa pawakagara ipapo nekuti ranyorwa nguva yauri unoona paane bepa choti ndini I am sorry, it's me, I am sorry. Chinhu chocho chonyora kudaro. Chapedza kudaro zvatinenge tichitaura tikangotaura chimwe chinhu kana kuti ndaimosuka ndiro kuvana chobva chati mukangotuma vana kuti vanosuka ndiro ndiri kuvadzipa. Vana ivava vakangoenda kuchikoro mangwana vakatopedza svondo vasingaendi kuchikoro. Vakaenda kuchikoro mangwana vana ivavavo tiri kuvaita sei? Ndiri kuvatora. Ene ndikavatora hanzi zvoni vana vakaenda kuchikoro ndichavatora ene ndichavajoinisa. Hanzi I'm going to kill them and make them my helper to kill. Chainyora chichidaro. Chapedza kudaro tobva tadedza vanhu vanonamata hazvina kutomboshanda kana. Ndobva ndati chinhu chachisi strong ichi nekuti dai chiri strong dai chatombouraya munhu kana kurova chidhoma toziva kuti chinonzi chinorova. Chikati guys, me I am stronger than you, you are not strong. Chichipindura pabepa. Ende mapepa achaionekwa nevana chete. Hawa haimboonekwa nemunhu mukuru, aionekwa nevana chete. Mwana anotongoita chimwe chinhu chokuti atsvage chimwe chinhu. Paanoenda kunotsvaga chinhu ndopaanosangana nebepa ipapo. Rimwe zuva ndopatakazoenda kuna vamwe baba vanonamata vakatipa kendro vakati tilaite kendro. Talaita kendro riya. Tisati talaita ndobva tati hakuna mechisi tiregai tinokumbira mechisi apa. Takangona tapiwa mechisi wacho wangu akafanikiswa munoita zvinoita mechisi inenge yachiita kunge ine ropa. Inenge yakagadzirwa kunge ine ropa. Takangona vana kuti mechisi taupiwa tisina kumbotenga. Saka zvinhu zvacho zvakaitika. Chinhu ichocho manje kuti ndizive kuti ndechani zviri kutonikonzera. Ndosaka ndakazoti nini kune chidhoma here chinokwanisa kuabhuza. Chinhu ichocho chakanangana neshamwari yangu. Mwana wangu akazongobatanidzirwa nekuti aigara ipapo. Saka pandikubvunza kune chidhoma here chinokushungurudza iwe usingachizivi nekuti ini zvandoziya ndezvekuti kana chidhoma chikapinda munomba tikamwaya sauti pamusoro pemba ndozvandakakura ndichiziva. Chinotiza chodzokera chienda kumba kwacho kana vanhu vakanamata chotiza chodzokera kumba kwacho. Ichi chidhoma chirudzi ende chaitaiti kana taakufamba tiri mumota choti guys I am with you in the car. Chotonyora kuti ndinemi muno mumota ende ndogona kuitisa accident. Uri kudei ndiri kuda ropa revana. Ndiwani? I am ndofu. Andinoziva chonyora kuti ndiri chidhoma. Chaitonyora kuti ndiri chidhoma I am ndofu. Ndozvachainyora chichiita ichocho. Saka chaichinja handwriting ikada kuita yemwana ikada kuita yemunhu mukuru ndozvaitika izvozvo. Ini ndobva shamwari yangu yandoti kana pandadedza vanhu ndazofonera vanhu vene vangu. Saka vati zvoni munhu nemunhu ngaagadzirise vana vake. Inini ndimbosara nevangu. Ndo pandakazotorawo mwana wangu
ndatora mwana wangu ndobva vasara vachigadzira ndobva ndatora mwana wangu ndikati ndikudzoka basa baba vacho vanhu vanoshanda kwatekaloti vanouya usiku baba vacho ndobva ndati nditore mwana uyu tinomusiya kune imwe munhu watinoziva ndobva uku vari kugadzira ndobva chateera mwana wangu takatoona kuine bepa ranga rakatonyorwa rapinda pasi pedho kunzi I want Ningi's blood chichireya mwana wangu chapedza kudaro chikati I am waiting for your aunt to come so that we can start the game mazviona ndoka ndakabva pano kumabasa kuno kuma 12 o'clock usiku ndikadedza upa ndichienda kukumba ndobva tasangana mutauni ndobva tabva tadi nababa vake ndobva tadira petrol mbomu ndobva taenda kwatakaenda kunogadzirisa mwana hazvina kumbobvira zvaitika saka pane mubvunzo wangu pane chinhu chinotambudza munhu iwe usingachizivi nokuti ndinoteerera zvese paZim Confession ndinopinda kwese chidhoma chinotambudza munhu anenge akaenda kunochitsvaga ichi chidhoma chirudzii chii chaimbonyatsoitika chokwadi ndichatoita depression ndikapedzisira ndafa kana kupenga chaiko nekuti izvi zvandosangana nazvo kana kunamata ndakuvata ndangoti ndichanamata nekuti ndaperera taitoti tikatopedza kunamata chotokuudza kuti guys pray for me icho takapedzisira chakutonyorera shamwari yangu chichiti I love you mama chobva chati kune murume weshamwari yangu wena I hate you to the rest of my life. I hate you. Asi kune shamwari yangu choti I love you. Ini zita rangu hanambobvira ranyorwa. Asi zita rainyorwa mazita ainyorwa ndiye vana vake. Mwana wake akazopedzera kuita kudzinda ruoko kudai achidzinda ruoko. Ini wangu aingosanganisirwa ipapo nokuti aigara ipapo. Asi akazopedzera kuteerwa. Nguva yanga vati iwe chigadzira wako wakamira wega indigadzira vangu ndakamira ndega. Saka handisi kuziva kuti ndingati ndechani chidhoma nekuti kwatakambofamba kwatakafamba vakambobvunza kuti vachibvunza iye kuti haachizivi here iye akati haachizivi saka handizivi pamba pama makagara pamba pei pemaSouth Africans pamba apa panga patakagara takatombodedza imwe n'anga inonzi Tsikamutanda n'anga yakati muri kugara panapa ndovatati zvikanzi indaiitombogara pano pana madzibaba vaigara vakatozoita zvokututa vachinetsana nezvinhu izvi raini iro rinogara maloja ese anorenda munhu anogona kutobhadhara rendi ezvinezvi wobudodi woenda zvinhu zvichimunetsa zvinhu zvacho zvinonetsa hamene kuti zvakafamba sei ipapo paraini ipapo ndopazvakatanga nekuti kuti nditi chinhu ichi ndechani I don't understand zvichokwadi nekuti kumacotage uku isi taigara main house kumacotage uku chaitonyorera vanhu vekumacotage wotsamba chichitoseka kuti pane mwe mwana anoita weti ane 11 years chotonyora kuti iwe unoita weti mwana uyu anoita weti chichitomunyora mazita ndobva chatonyora vanhu vekunext door vanhu vekune zimba rine jeraho asi vanhu vekoko kunext door vaitonyorwa vana vekunext door vapedza ipapo chakazosiya vanhu vese ava ndobva chanamatira kunoku sure because dzimwe pfungwa ndiri kufunga kuti maybe imba iyi kana iri yemaSouth Africans muridzi wemba iyoyo maybe pane zvaakaita or maybe akauraya munhu or something imba haisi yemaSouth African imba ndiye munhu wekumusha munhu wacho anotobva kubulawayo mukadzi mundevele ende murume mushona mukadzi wacho anotogara kumusha chaiko muridzi wacho takatomufonera taitomushutira mapepazi tichitomudza shamwari yangu ichitomudza zviri kuitika pamba pake akati chimbofambai kuvanhu murume akanzi akafa zvechokwadi asi hanzi munhu ane mabhizinesi ane dzimba kumasabhabs dzakawanda mukadzi wacho saka ndobva tatomufonera tichimuudza achingoti ari kuuya asi dai chinhu chichiri chepamba apa nekuti takazoti ngatichitsvaga imba patakati ngatichitsvaga imba ndovachati go check your new house wazvona go check your new house I know you found a new house saka ndo zvakandivhiringidza musoro ene ndobva chinhu chaiconfusa chaigona kutokupedzisira makuita kunge musingachanzwanani nekuti chaimboshandisa zita remwana yekuti ndiri dhimoni ranhingirikiri ndobva chapedza paya
ndobva ndazoti ko Kiti makaitorepi zvikanzi Kiti yakatanga iri kucottage kwemwana ainzi anoita weti mwana uya ndobva vamborwisana kuno kune shamwari yangu kuti Kiti ndiyangu ndobva vati Kiti yakangozvira pano kune makwaiwo nemakonzo saka tinoda kuti Kiti ibate makonzo saka vaipa chikafu uko vanga vasingaipi chikafu saka ndobva yangoya kunopiwa chikafu ndova ndazobva ndikati munoziva kuti Kiti here inoita sei Kiti inouya nezvakawanda munogona kutora Kiti dzisina kumira mushe saka ukangotaura chinhu chidhoma chinobva chateedzera izvozvo ndozvaitika ipapo ndobva taakutoti rega tinorasa Kiti ndobva taipinza mota patavaipinza mota ndobva taona bepa rapinda mota zvikanzi ukangorasa Kiti iyoyo nhasi ndinokuurayirai vana venyu vese takaenda kunomudzosera Kiti iyoyo taidzosera Kiti iya ndobva zvanzi I know you found a new house mumba mati tasingachagari takuvata mota mapepa acho zvaanga kuita rimwe bepa pataichituka ude waituka chituka chinobva chasamwa bepa rakamhanya kusori chiteerera shamwari yangu richimhanya bepa iro takabuda mumba tichitiza saka patakanzi I know you found a new house and I'm going to follow you chakadaro I'm going to follow you saka ndobva tatozitora seizi pekutanga tisati ndobva tachibvunza satatuta tikati uri kudei zvikanzi ndiri kuda kuti mubude mumba muno kuti imba ini ndeyangu this is my house chaitodaro tikati alright so tapedza kubhadhara rendi kudai chiti pa 2 weeks nekuti mwedzi kwasara 2 weeks kuti mwedzi upere tikati okay chaitopindura pabepa kuti okay wongona pasvika bepa okay ende tiri kukumbira kuti uregedze kuti nyorera mapepa tikati I won't stop writing papers musandiudzire zvekuita handimboregedze kunyora mapepa ndobva tadini ndobva chati actually I changed my mind I'm giving you only 1 week ndopatakatsvaga imba tatsvaga imba ndopachakutiudza kuti go check your new house I know you found a new house and I'm going to follow you tasvika kumba kwekatatuta ndobva tatsvaga n'anga ndobva taenda kunogezeswa usiku tinzi tiri kurasiswa ndobva tanogezeswa tikagezeswa tikaitwa sei kumba kuya ndobva kwanokushwa mishonga kwaitwa sei after 3 days tikati hi guys chaitoti guys hi guys I am back I am off sure can you please open the door for me ende zvinhu zvandiri kutaura mumwe munhu anogona kutoti ndiri kutaura zvekupenga asi ndatambura nekuroyiwa hakusi kuroyiwa unoziva kuti kuroyiwa kuya kwekuti uri kuroyiwa kunzi zvinhu zvako zvisafambika zviri nani ukamboenda kunogeza pazvinovhurika kwete kunyatsoroyiwa 9 chaizvo ukanyatsotarisa ukavhura maziso ndo zvandiri kuitwa kunonzi kuroyiwa chaiko vedu kana paine munhu anobetsera munhu wechivana handidi maprofita enhema ende handidi zvokuti ndinobetsera ndobva ndarombeswa nekuti vanhu mazuva ano unoenda kunobetserwa wopedzerwa wapiwa mishonga zvimidzi nezvichii wotorombeswa uchiti uri kugadzirwa ndoda munhu anogona kudzosera kana munhu ari kundishungurudza ari kundiroya achindiroyera mwana wangu kana achifa I don't care ngafe zvake nekuti inini ndaneta nekuroyiwa pane nguva yokuti unosvika pekuti aiwa ndaneta nekuti ukaenda kunogeza nhasi iye anouya nezvimwe zvita mazvona saka patakapinda ikoko takateerwa nechidhomo chayo ndokuzopatsanurana kwatakaita neshamwari yangu ivo vachirasiso uko iniwo ndichirasiso uko ndobva zvapfuura zvakadaro saka yedzo hope dzaakusvika kumwana aimbozviita zvekurota hope zvikambonyarara ezvine zvaazviita saka ndoda munhu anozonditsanangurira zvese kuti munhu aitaura kumadziro ndiani kuti chidhoma ichi chinenge chiri chani nekuti hakuna chidhoma chinoteera munhu asina kuenda zvandoziva ndezvekuti ukaenda kunoromba chidhoma chinokunetsa ichi chaitotiudza chiri kuda para nhingi nanhingi chidhoma chani ndechani chidhoma chako sisi I didn't expect kuti pamafona ndiyo nyaya yamunayo ndandisina kumbotarisira kuti ndanga ndisina but foni yangu ndiri kuona kuti yava ne7% inokwanisa kuzodzima ndisina kusevha audio iyi so zvandaita pawhatsapp pane vanhu vandasendera mamessages then kufacebook kune this gentleman anoita counseling saka in the meantime saka I'm going to go kuinbox kwake ndobva ndamurondedzera this whole story then akabvuma I really hope kuti
ndinokwanisa kuzokupai profile yake motaura either pamessenger kana kuti pawhatsapp, because recently akabatsira vamwe amai vaiva neproblem yekuti mwana wacho zvemadrugs. So I think I'm going to go to him ndomurondedzera situation yenyu because mataura nhau dzedepression. Ndakutoita kunge munhu ane depression nekuti zvinhu zvacho zvandiwandira, handichaunderstand kuti zvii zviri kuitika. Ende ndinoda counseling uyezve ndinoda kubetserwa. Chinhu chekutanga ndinoda kubetserwa, nekuti ndikakanzelwa ndisati ndabetserwa handioni kuti zvingandibetsere. Ndoda vanhu vaya vanogona kubetsera vondibetsera, ndonyatso kuunderstanda, ndoziva kuti chii chiri kunyatsoitika muupenyu hwangu. Saka papart yezvemweya pane vamwe vanhuwo vandangosendera mamessages, saka vakaresponda ndichavapa nhamba dzenyu mobva mataura navo. And also papart yekuti musaita depression, I hope kuti that guy is going to talk with you kuitira kuti at least mukwanise kuwana a professional anokwanisa kukukanselai. So ndichaposta nyaya iyi. Then kana kuri kunzi mugroup mune vanokwanisa kukubatsira, they will come to me, ndoona kuti zvishuwa vanenge vasiri mascammers here, because chatisingazodi ndechekuti kuti ndifonere tetitude foni yavo havabati tetitude. Nokuti inyo ndo zvangu chaizvo zvandinombonzwa zvevanhu zvishoma, zvangu ndo zvinodedzwa kuti zvinoyera zvinoshamisa. Ndakatombozama kuti ndivafonere tetitude, saka ndosaka ndazokumbira nhamba dzenyu kuti pamwe ndingaone rubetsero. So right now ndasendera mukoma Andrew neshamba. I don't know kuti if he's going to respond. Ndikasendera futi message kuna mukoma Sly vekusly media. Let's hope kuti vakaresponda one of them ndinongoforwarda futi nhamba dzenyu kwavari mukwanisa kutaurawo navo. Sifanika vaya vanonzi Andrew neshamba ndomboona vanhu vachibetsera vanhu, vane vanhu vavo vanobetsera vanhu. Uyezve kana zvichinzi pane munhu, nekuti mari yapera ndisina mari, kana paine munhu anonzi anogona kubetsera kumusha, nekuti vanhu vari muno muSouth Africa vanhu vari muno vanoda mari stereka, hazvisingaiti. Ndingatokwire kana kuenda kumusha chaiko ndimbonyatsoenda kunogadzira, kana kuri kudzosera chekutanga chaicha ndoda kudzosera. Kudzosera chaiko ndokwandiri kuda. Mukoma Andrew ndavasendera message, saka zvandichaita ndichatoita zvekutenga airtime ndoita vekufonera, because maybe vanokwanisa kutora nguva kuti varesponde, saka I'm going to look for airtime ndoita vekufonera, then ndichavapa nhamba dzenyu either mukoma Sly kana kuti Mr Andrew neshamba, and I hope kuti you can get help. Chokwadi ndiri kuda rubetsero vedu vachanzwawo paningirikiri panyaya ndiri kutaura iyi. Ndiri kukumbira rubetsero. Pane vamwe vanonyora havo nyaya dzefeki. Inini ndatambura nekuroyiwa, ndiri kunyatsoroyiwa ndakatarisa chaizvo. Ndinoda munhu anokwanisa kubetsera, nekuti kana kuti kudhererwa here, kuti hapana chandiwoziva, handitombozivi. Saka ndiri kumbira rubetsero kune munhu achanzwa nyaya ino. Ndinoda munhu anogona kundibetsera ndokwanisa kuti ndione kuti munhu chii chiri kuitika, uyezve nehope dziri kuuya kumwana nezvaakudzwa kunzi nguva yese vabereki vako vaidii kugadzirira nyaya iyi, nekuti nezvapasina time. Saka ndiri kumbira rubetsero. Okay sisi, foni yangu yava kupera moto, saka ticharamba tongoramba tichingotaura after this call. Ndongoti maita basa nekushare story yenyu. Ndototenda imimi chokwadi, nekuti ndakambosevha imwe nhamba isiriyo, saka ndototenda imimi kuti pamwe muchindowane vanhu vanobetsera. Saka chisevha izvenyu ningirikiri iyo voice note iyo foni yenyu isati yadzima. Alright, regai ndi drop a call, ticharamba tichingotaura kuWhatsApp. Alright, maita basa. Alright. Vadiwa vateereri, ndiyo nyaya yedu yatanga tinayo muzuva ranhasi.
confession inotyisa inoshamisa. Ndiri kuzama kuti ndikwanise kubata tete Tuda oro mukoma neshamba oro mukoma Sly Media, but namba dzavo dzose hadzisi kuita, saka ndichatsvaka airtime ndoita zvekuvafonera. Ndichazongoramba ndichikuupdatai kuti zvichafamba sei.